Inini marimiro andiri kuita panapa ndakarima aya mabhatanata ndakamarima kubva apa kusvika uko because takaona kuti kugara uri kumabhawa uchinwa mutoriro asi zvinhu zvakanaka plus president vedu anotikurudzira kuti nyika inovakwa nevene vayo saka takangoona kuti tikangoita zvataita panapa togona kuwanawo cheuviri hatichabira vanhu hatichanwa mutoriro zvatibvisa mukuita zvemadrugs. Panapa tiri kurima 1 hectare but tikaisa mabhoho 2 tinoita kukwanisa kurima about 2 hectares kuti mvura yedu tiri kumboadjusta tichienderana nezvatiri kurima pa 1 hectare. Pamabhatanata ari panapa tikamatora kana tikati dhora for 10 togona kutarisira kuwana kana mari inogona kukwana kana kuti 1000 patiri panapa. Mvura inobva mubhoho. Bhoho redu isusu tine bhoho rakareba about 42 meters nematengi anokwana iwo ma5000 liters ari 2 asi takambotanga ne1 kungoti mari ndo ichiri shoma kwatiri asi tine churo chekuti tikaita kana kuti mabhoho anogona kukwana 3 kana kuti 2 toisa kana matengi atinoti mareservoir about 20,000 liters toona basa redu rinobva rabuda zvakanaka. Pano patave chichibage ichi tinopuwa ma-inputs nehurumende. Sa iyi ndo mbeu yatakaisa yehurumende. Sa panapa tiri kushandisa madrip irrigation, hatiri kushandisa kudiridzira chibage ichi. But tichiti isusu tikati kurei tikawedzera matengi edu kana mabhoho edu handiona zvinhu zvedu zvinonakidza kuti tiri kuda kutopfuura patira. Chibage ichi takachidyara February takutarisira kuti end of May tinenge takakwanisa kuchiharvesta. Tinogona kutanga kutengesa chiri chinyoro tikati kana dhora chiri 4 kana dhora 6 then kana chimwe chacho chazosarira takuchikohwa manje tochiwana chibage chekudya kana kufidha huku kana huku dzatinadzo panapa. Kabichi atakaisa panapa inonzi Fabiola. Inonzi Fabiola. Anoibva mushure menguva yakaita sei? Anoibva tongoti 3 months tinenge takukwanisa kutengesa. Chete chibage bosi chibage zvinezvi kana kuti bhagiti yezvinezvi rakunzi $10 saizvi tikatengesa kana ne$7 tikatengesa ne$7 kuti ma-inputs tiri kupuwa nehurumende. Saka tinoona tikatengesa kana ne$7 zvinhu zvedu zvinenge zvakatinakira because hatitenge mbeu topiwa nehurumende. Iyi yatakaisa panapa ipioneer yatakapuwa nehurumende presidential inputs. Yatakaisa apo inonzi inzou 727 ichiri kukura ichiri idiki. Vashandi vatinawo panapa tine vashandi 6 ndo vatiri kumbosandoshanda nawo asi tinoitarisira kuti tikaisawo mabhoho akawanda tichakwanisa kutora vashandi vakati wandei. Kana mukaona mahovhorosi atakapfeka takaiti inonzi Nyamazawo irrigation scheme. Takaona kuti togona kungoita employment yevanhu vedu panapa takutoita industry yedu panapa kuti zvinhu zvedu zvinakidze. Isusu makurudziro atinoita vechidiki vanhu vazhinji vanogona kumirira munhu anotanga kana vaona munhu atanga mune makutongorarama kana muchiita competition. Sekuti ini ndakambofambira nzvimbo inonzi yeShamva Road ndokumusha kwaamai vangu. Vanhu veikoko vane maploti madomasi anenge akazara murodhi chichi asi ukauya kwedu kuMhondoro kunoku chitena kuti takuenda kumusha hapana patinombowana madomasi. Vanhu vekunoku vanotonohodha kumbari. Saka takaona kuti tikazviitira kunoku tinenge tangohodhesera kunoku hatichaenda navo kumbari havachaenda kunohodha kumbari takutogona kuita mari tiri kunoku kwatiri kuno. Chibage chidiki chinechi takatozoona kuti mvura nemarambiro akaita kunaya takaona kuti chibage ichi muri kuona uku kune chibage chakati chati kurei but akutoona kuti tikatogona kutowedzera chibage chiwande togona kutowanawo mari yekuti tibatsirikane kana kubatsira kutengesera vanhu vemucommunity matiri because chibage apa chakutonzi $10 pabhageti. Drip irrigation yakanakira kuti inosevha mvura sezvinongoita zime yekunzi every drop counts ndo zvimwe chete zvinongori kunhau yedrip but taida kuti tikakura unogona kushandisa drip oshandisa overhead yemasprinkler kuti chibage chinogona kuda kumbodiridzwa nemasprinkler. Panopatira apa aya anonzi magranadera. Takamadzidziswa nemumwe murungu ainzi kupa Major Rori
Saka taiona kunge titsa hatizvigone but kutoona takutozviita izvozvo mukatotarisa mamwe acho akutobereka nemawandiro akaita kanoma vanhu vakawanda vatoti asati aibva here kuti tikutengerei kutrai kuita project yetsuru kuti munhu kana uri pamusha idzamuri kuona huku idzi tsuru idzi hatifanira kuzoti takubva panapa kuti akunotenga muriwo tigona kuigadzira tiri panapa togona kugadzira nyama yedu tiri patiri panapa saka muri kuona huku tsuro panapa pane vakawanda vanotoyaida kutohodha vanoti hanzi tinoda kuenda kuDubai. Matoone macustomers vanoda kuendesa tsuro kuDubai. Vakatowandisa zvekutoti papa takuti dziwande takutoita namba iri kudiwa nevanhu yacho takutoona kuti hatisi kukwanisa kusupply.